Ini ndiri mukadzi ane makore 40. Ndine vana 3 and vose mateenagers. Ndakauya kuJoni ndakushanda after murume business rake radonha 2 years ago. 6 months chete ndabvako ndakatanga kunzwa runyore kupe kuti ari kuunza girlfriend pamba, vana vari kuzvikoro. Kutozonzwa mukadzi uye kugara kumba kwevabereki vake. Iye ndakatombomuwanira basa kuno, munhu kuramba kuuya. Pandakambodzokera last year tikataura nenyaya yacho, akazviramba kutsika madziro chaiko, akutotanga kuti uri kuteerera makuhwa, saka iwe ndiwe uri kuhura kuJoni ikoko. Ndakazongosiyana nayo nyaya yacho. This year akazofirwa nesista yake. Ava tete vakuru ndaiwirirana navo chaizvo, asi haana kana kundiudza. Ndakatozonzwa nevana vakutoti kosei musina kuuya kunhamo after 4 days tete vatovigwa. Vaifunga kuti baba vavo vakandiudza. Vakati taitya kukuudzai, pane mukadzi ari pano ari kutointroducwa as mukadzi wadheti, hanzi imi makavatiza. Ndakazobvunza murume wangu akatsenga mukanwa, akungoti mai vake ndivo vakamutsvaga mukadzi uyu, asi handimude. Saka ini moyo wangu wakabva watosviba kuti ndo pana baba ava. Ndiri kutoda kusvika ndichidambura muchato, ini ndiri musango ndichitsvaga mari, iye kusara achitsvaga mumwe mukadzi. Ndinganzi ndatadza here hama dzangu ndikasiyana nababa ava? Ndibatsireiwo kuti ndoita sei?